TV, original quality, Stava, Russia, Ababa Joy, ML Studio, together with the Trump Studios. Oh, Yeah, nakukonda, two friends. ndinokuda mama, nakurata mama we. Nakukonda nkazi wanga ni wewe kaiwe. Nakupenda sana, ndinokuda maiwe bana iwewe. Unatenga ntima wanga zanga zonse niwe. Nakurata, stanga ndinokuda maiwe bana. Wandiratidza chinonzero doa, mumoyo mangu watonga mudiwa. Uri kure neni ini ndinosuwa, uri pedyo neni ini ndinofara. Chita chiso changu chinyemwerereho, ndigare ndiripo padhuze newe.